Life alive. Don't say I'm going to put in my shops tonight. I didn't mean to say I'm going to my veg. I was going to my veg. That's going to green veg. Very viscous child. I don't know if you are viscous. Mario. I don't like crack. Hi guys, mascara say guys, mascara say guys, mascara say nombro mutegane mu share life. Tegai move ma share life to not shike when pa shike. Teganai guys mu share life not shike when pa shike life. Teganai mu shike not life shike ine kwa ine fongo kushika guys. You know me now. You. But the mum will rain that time. Yes, now we. Oh. Watch the sign. Okay. Because let's come and go. Share life, guys. Share life, guys. Share life. Share the life. Teganai, and share the life. Ndo dautu tawara ntupa kurufu. Share life, guys. Mutegane, share life. Tegane, share life. Mutegane. Share life, mutegane. Share life and take others. Share the life and take. Share, guys. Share, and share, share, guys. Share. Share life, right? Pachipamwe, guys. Pachipamwe tukuva kurufu, guys. Seja munoziva tine my friend, a friend of mine, akarasikira nopenyu wake muno mu UK. And she was also a very big diary wepano anditika tinongoramba chingoti Slick Rome your soul rest in peace, right? So takataura tinasi tukuenda sema diaries tatiripo. I think we were about 6, right? Tatiri 6 ma diaries asangana ipapo tichibata maoko kuna mai mugwagwa nemhuri yarasikirwa ishi. I think muswanze ashaikirwa noupenyu wake, guys. I came here, I did a live ndikatsanangura kuti how I knew her, kuti she was my personal friend. Angasiri munhu kundomuzira pa diary chete, she was a personal friend. And I told you guys how she battled with depression for quite a long time, things that I knew inini. So sometimes what happened is munanogona kurwara. Remember, we are talking about a lady here, anga mukadzi mukuru, anogona kuve angachi through whatever she was going through, but she never told her mom, right? From what the mom told me, mama vava vandiudza kuti because she wanted, and ndatozovauza zvakawanda zvimwe zvangu achitofana kuseka kuti naimeli iko zvaunoziva zvakawanda anomaona, because as I said pano kuti she was a personal friend, taitoshare zvinhu zvakawanda. So guys, now the funny part is zvakaitika ndezvekuti after that live, guys, ndichitaura kuti mukadzi uyu yanga iri shamwari yangu, ndarwadziwa because ndakamusira message musi wekutoenda ndichitomufunga ndikadai. Pane vakadzi vakuru, guys, vakadzi vakuru vemu UK muno. I think one of them ndiye wandaita call out nezuro pa live panapa. Vakaenda kuna amai vari kuchema. And then mama ase munhu ari kuchema never saw the life yandakaita. And vakangosvoudzwa kunzi kune live yaitwa naMelly, and because apparently the mother she didn't know anything, and according to them mwana vangasanombozuti mwana ari kurwara roko rendichapinda pa40 vangasanombozuti mwana ari kurwara. She never told her anything, but aidurura kwandiri. She would talk to me. Let me tell you, let me be specific to you guys. Kune avo vanohakira vane makuhwa vanga vachifunga kuti maybe mheno zvamanga muchifunga. Apparently sorry henyu Mwari mufi makavagona ndochokwadi. And two, hapana chandinombozotauura tichinyepa. Ndofunga mami ine hama ndichirondedzera kuti vachitoti iwo tatakatomira tutipe more information, because it's like she was close kwauri than mama. Ndatozoudza zvakawanda. I started even telling mama how she came from Africa kupinda kwakaita. And mama uripo, guys, mama wangu achichi. Yeah, she was confirming. She was confirming everything that I was telling her. Everything that I was telling her, she confirmed how she got to my kuita kwake mwana wake
handika musikana 1 kupinda wakaita muEurope handika zvimwe zvinhu zvanasingafanira kuti ndivaudze mama ndazosvika pakutoti mama mirai nditokuudzai more because mukutotsvagawo closure mamusingatozivi handimaona zvinhu zvakasvitika pamwana. I ended up telling ye zvinhu zvakati wandei handimaona zvinhu zvavanotoziva handimaona zvimwe zvavanga vasingazivi. The depression she was shocked vanga vasingazivi but vatotaura kuti ivo mamanzi pane hama yavo here mwana watete wavandi akaenda kumba musi washaika shamwari yangu ishi andikachiera akaenda kumba kwachona hanzi akatora video mumba mama akaita upside down hanzi akataura kuti pavideo ipapo akataura kuti this is depression for real, exactly what I said. But the mother did not know guys kuti mwana ndo zvari kubetla nazvo. Inini kwandiri I never thought kuti it was supposed to be a secret, right? Because and how would I know kuti hana kudza family? She told me as a friend, right? And I even told the mom. Fakati denda kanga ndaziva. Denda itoziva nguva yepa ngati ndakati mama mwana nenga ave nenguva yake. She battled depression for years and she was on anti-depression tablets. And mona, I even told her. But now papa ne manesa angaripo andimaona manesa yakutanga kuvatsara ngurira majeka mama vatanga kukonfirma nezvese zvaaita handika zviri linked to depression handimaona vatanga kutozokuti saka ndosaka zvakaitika zvakadai ndiyo indazi vanga vasingadoziviwo mama chinonzi depression chii sezvanga zvakangoitawo inini guys pandai kuziva kuti ndasingatomboziviwo chinonzi depression ndatanga kutoionera paari kuti depression iyi ndo zvainoita handimaona. So I'm so disappointed nevakadzi vakaenda kuna mama vari munhu ari kuchema handika munhu ndandakatosungwa chinzveura cheruoko chechotadza kuti friend yake vatosvika vakandisa chemuruoko ichi handimaona. I'm so disappointed nevakadzi veku-UK vahombe munosimuka kudzimba dzenyu kusimuka kudzimba dzenyu kuti nemakumbo 2 dei mwari akuitirai nyasha kusimuka muti nemakumbo 2 kufamba kudhiraivha kubva kwamunogara kuenda kuna mai vakagara pasi vari kuchema mwana wavo handiti kunosvika unotaura kuti kwaitwa live yedepression and it's the truth she had depression ndatovaudza and she now vawana closure. She ended up saying kuti mwanangu unoziva please do not listen kune vanhu vanogwisanisa vanhu vakaoma. Ndakapesana ndakuvaudza nezuro kuti ndakatomirira kuti mela svike pano nditonzwa mwana wangu aitowana kukudurira at least it's better because inanga sakwanisa kuti ataure neni anmona at least angane munhu waitotaura naye mama wakakunyadzisai and she gave me a permission kuti ndite live inoi maybe she might be watching. She gave me a permission because ndatovakumbira kuti mama ndokumbirawo kuita live handika nditaure nezvevakadzi ava vakauya chikudzai vakati mwanangu you are free ndatokutasa dai nditore mwana wangu because ndikutona rodha pauri handimaona. So kune vakadzi vakasimuka vachienda I don't know what you said kuna mama handimaona vari kuchema vakagara pa munofanirwa kunyara. You should be ashamed of yourselves. Munofanirwa kunyara kunyara umwe wacho wokubloka nezuro ndatomo unbloka kuti akwanise kuona message phone ino ikiri live inoi ndikafunga zvakanaka I will post a picture ndikafunga zvakanaka I will just post a picture andimaona I will just post a picture ndikafunga zvakanaka because you don't do that. Who does that? Unosimuka ini nditori friend yake mama ndatoudza kuti mama izvozvi ndikada kutotanga kutoimba ndokunotanga kutoimba so pava nengoma ndikatoridza ngoma ndikatanga kutokuitirai zvaita chiera zvandaita naye pavideo achisa lipstick yake achipenda izvi achita lipstick ndokona kutotanga vakati you are allowed because ndonga friend ndavaudza zvinhu zvokuti zvimwe zvacho vangu vasingatozivi zvimwe vangu vachizviziva and vazviziva that there is no way I could know about that except ndaudzwa nemuridzi andimaona except ndaudzwa nemuridzi. Vakadzi veku-UK it's wrong. Whoever went to amai akantaura zvinhu izvi ini nditori shamwari ndinobvumidza kuti achisahwira ndinotobvumidza and depression is real ndatovaudza mama ndikati and mama apesera vakudza vana vanga varimo kuti vanangu kubva nhasi mukaona manetsikana nesomething musachengete mumwoyo taurai zvandinogara ndichitaura pano ndichiadvocata kuti guys depression is there. Kuafrica manje hatiiti depression tinoiti BP kupicture kuafrica ndoinonzi BP hatiti depression kunoku ndio depression. Kuafrica vana vadiki vari kunwa mapirisi eBP handimaona mwana mudiki ane 25 anenge autonwa BP mapirisi baseni nemanheru because anenge achitadza pfungwa dzake dzinenge dzakalokeka nezvimwe zvinhu zvidiki mama vatozoudzwa how it works handimaona kuti depression inogona kutrigwa nechinhu chidiki diki we don't know what triggered it handimaona but something triggered or that is if kana iriyo yakaita kuti itorere life yake handimona but everything ndafunga ndakatomboita live iyi pano ndikatomboti vanhu joinai mutaure vakamboitawo depression mutuzoti zvinofamba sei and people came here because ndakakuudza ingati it was a request from her. She was in the comment section
Hanimona, she was in the comment section. So I'm doing this live here. Antika kuti nditaure because ndanyatso ndashamisika guys, ndashamisika. Instead kwenda nobata maoko, kufambira kwenda nobata maoko. Kunobata maoko. Makwenda ntora nezvo kuti kwai kwa kuchitwa live melaita ora nezva roda. Na nasi ntora nezva roda, na nasi ndotota nezva roda. Antimona, she had depression. And she fought depression. Apparently, she never told her family. Vangu asingazvizivi. Hanimona, ndatozovaudza ini ndikati pamuchaenda kunorongedza zvinhu zvake mutarise medication irimo mugobvunza manesi kuti medication ndechi, because she would drink it naye pavideo call ini. Ndosaka people vachitaura kuti hanzi atiinde vana milimeli akataura kuti ndinotya kuenda kumagathering inenge nemazimba. This is why akataura kuti ndinotya. I thought these things zviri kuAfrica chete ini. Andinambofunga kuti zvitori kana kunoku. I never thought it kuti one day zviriko. Kunobata munongoenda munobata maoko. Kusvika monyaradza vari kunyarara. Kana muchiimba moimba na muchitamba motamba. Tataura nyaya tatogara murifunga about 4-5 hours tiripo. Mooneka mobuda. You don't get to talk about other things zvisinei nevanhu vari kuchema. Handita kuchikurairai munozviti makadzidza whoever akaenda kuna mama chinotaura izvo. Munozviti makadzidza pamoto. Vanhu ngavadze kukura, ndashamisika munoziva. Kukura cheko chaiko ndavanyarira whoever ndavanyarira munoziva. Ungafambisa zvinhu zvokunda munhu ari kuchema kunoti kwai kune level yakazvekazi dai. Ndo nyaya dzekutaura panhama idzodzo. Isusu tinotobvumidzwa, tinotobvumidzwa kumaplatform kwedu, we raise awareness of inga mama inda unotaura mwanangu. Go and inda unoeducate vanhu, go and talk about it. SIS MELLY, I'm not happy with the way you want to put down in UK. Vapoewe vanashanda ndimi vamwe vacho imimi. Which UK am I putting down? Which UK? I'm talking of the ladies. Ndikutaura kuti vanhu vakaenda kuna mama. Are you one of them? Are you one of them? Which UK am I putting down? They are full of UK ladies here. There are people, there are ladies full of UK here. I'm talking of the people. But are you condemning munakasimuka kwenda pana mai vakagara pasari kuchema kunotaura zvinhu zveku Facebook zvisinei mai kana munhu achichema aende ku Facebook guys. Haende ku Facebook. Are you condemning? Are you in agreement with that? Tongo ku block ashanda shona and we atitombo ku miss, we won't even miss you. I'm saying the truth. You want us to cover zvinhu zvakaipa. Ngatitsiuranei. Tinotsiurana tiri vanhu. Atikave zvakaipa pana munhu awisigwa pasi. Ngatiendei kunhamo tifambire chinhu chimwe chite kunhamo. Anditi tinoenda kunhamo tifambire chinhu chimwe chite kunhamo tobva kunhamo. Yes, the ladies vakaenda kunotaura vari kuno ku UK. Na imagine akolo Louis. This is not for everyone. This is for the ladies vakasimuka. Vachienda. Hana chaanzwa uyu. Angomhanya kunopindura shona chataura asi kuziva. Ngatimbomublocka because zvakutaura atozvizivi. Ahakira pakati. Zvandataura kubva pekutanga azvizivi shona. Kwai just because mugara kwamukoma Gordon vanogara mukateresi. Ko zvapinde pizvozvo. Gordon apinda papi. Moti everyone else does. Kona iwe zveteresi wazviwanepi zvokuti kuna vanogara materesi? Wazviwanepi? Nyangu akagara vasogara mberi. Ndosaka ndati vakadzi vakaenda guys, learn to listen. Anditika ndati vanhu vakaenda. Andamboti everyone. Did I say everyone? Matotanga. I'm saying I'm so embarrassed for vakadzi vakaenda kuna mama. Veku UK kunoko. And then you are saying don't stereotype. Did I say everybody? Matotanga. Miss D. Andina mama wana kuzotaura vakataura kudi. But apparently hanzi vakasvikotaura kuti hanzi kwaitwa life yangaitagwa nezvemwana wenyu. Andimaona yakachitogwa nezvemwana wenyu kuchinzi akafa nedepression saka imi mama munogoti handizivi kwai kudii mambonyazonzwa here mama tudii. Whoever said it in a way yekunge Melly angachishora akachinyeya. Exactly. Vakaenda how it was said. Zvakaita sokuti pandakaita live yarodha ndakaita kunge ndainyeya kana kuti ndaishora rodha. I don't know. O kutizvo akanga akukumbira here permission. Exactly. Makampa here permission yekuti ataura nezvarodha Facebook like vari kuudza. I don't know how it was said guys, but mama wangu tisvika vakati ende zvakaoma. Animona ende zvakaoma vanhu ngavasadaro nezuro it was said munomba. When Melly explained everything to her, she ended up kuvatonzwisisa more
about relationship yaRhoda naMary. And to make matters worse, it's so embarrassing on vanhu vakaenda vachinotaura makuhwa iwawo. It's so embarrassing. It was so embarrassing. Chero mama vanyara. Ivo vatonyara ivo mama. Inini handichaziva kuti ndosaka ndakavaudza vana ava kuti ndinomirira kusvika ndaona Mary wacho. Imagine. Ukaona mukadzi mukuru akusvika pakuti ndomirira kusvika ndaona Mary wacho naauya. Kurakidza kuti kwavari havana kuda kuzvibvuma. Havana kuda kuzvibvuma. Exactly. But she was now caught in between. At the same time she was grieving. Then vanouya nemakuhwa. Yes. So she was actually disappointed because vaiti ndandichema. I told hanzi ndakaudza vakadzi ava kuti zvamuri kundiudza zvese hazvidzose mwana wangu bheki. Animaona. Meli ngatouya pamwe anogona kutotipawo more zvinhu zvakachitika mukati mupenyu mwana wangu zvandandisingazivi, of which I went and explained to her. Vakatondibvunza even the person waidata wavanga vasingazivi. I even told her kuti mwana wenyu adana ningi. I even took out my phone ndikavataridza kwese chifamba. Vakazosvika patondibvunzawo kuti ndaimeli pane nyaya iri kuitika yakadai. Handiti uri kuzivawo here munhu uyu because titori kutambura. Ndikati iyi handisi kuiziva iyi. Animaona pane imwe yangu akutondibvunza ndikati iyi handisi kuiziva because apparently pane nyaya yekuti akanga abuda here musochena. Zviri tricky guys, it's tricky. Nyaya yatove tricky like mafiro eshamwari yangu is now tricky. Animaona because apparently pane musuitcase rakawanikwa riri mumba andika from the mom rakapekwa riri paside and vari kuti the previous day angava phone achiti ndandiri kuLondon ndosvika ndichikuudzai kuti ndakafamba sei. Then the following day she was dead. Hani muri kuona kuita sekunge maybe pane zvakaitika kana pane munhu akanga amutora naye. So I was like asking you kuti friend rudzii kana yanzwa kuti hapana zvikanzi hapana. Ndiye ana ndiye she's the one. Iye mukadzi she's the one. Animaona saka panenge pari kunti handisi kuziva. I don't know but nanguvati mama mirirai let's us wait for the police. If there's a foul play that happened kune shamwari yangu we will find out. Animaona we will find out. But I think vana vavasepa diaries because we don't need such people here. The lady one is rainzani kuya muchiri kuzasitara keri ngumakoto asiri adzoka neghost anga ziri ghost anga asiri ghost. Aiwa anga chitaura bomo blocker. Handinazomubloka anozishanda kudii shona meno ii ghost iro. Maghost ka. Gambo tractor yake yanogara. Kuyo zvezimba zvapinda pai. Mazimba. Kuzvidzimba zvapinde pisati nambokumbira dzimba isangoti vanhu vese vakainzanzwa kuno chete. No mazimba iwa. Munhu zvazvipinza apa zviwanepi zvari kutaurawo kuti zvabvepi. We are touring and we are showing people in Africa that this is UK. Zvokuzoti makukombera ndivo vakutotikombera vegesa kuti isitongo zati we are happy patiri. Ndosaka vanhu vasinga pamunonzwa vanhu vachita I don't mix with Zimbabweans. Ndizvozvi. Now I understand. Because munhu anenge achitokuona achitorwadza. Ainzi wadzanai iye wadzanai wane zuro yaya ainzi wadzanai. Adzi wadzanai ndakunyarira ufunge. Ndakunyarira wadzanai. Ndakunyarira wadza. Stop it my sister. Tsvaga Jesu, stop it. Guwa mukore uno uyu guwa. Kufamba neguwa mukore uno uyu 2023. Munhu ari kuEurope unenge wapedza mashifts nguva. Inga you are busy one. Ndakunyarira. Let the mom rest in peace. Let me talk about Rhoda. She was my friend. I'll talk zvandinoda kutotaura and guys I'm still saying kana une chiri kukunetsa mumwoyo ka tsvaga munhu kutotaura naye because the depression is real. It took away Rhoda my friend. And muri kunzwa it took away Rhoda my friend. Saka kana uchinzwa kuti wakaremerwa guys uri kufila that's not you. Ndofunga patinoita ma programs. Patinoita kwanzi that's me hangu masimba. Patinoita ma programs aya guys vanhu vano I'm sure they can. Yeah, they are going to do KC. They are going to do that. But you know, itama programs aya guys. Munoona a lot of people want to open up vachitaura because they don't want to bottle things inside. Don't bottle up things. Musachengete zvinhu mukati. Antika it will lead to too much and this is ngati chi. Animaona. Kunoku mama wacho munenge muri mega. Vamwe wacho na you don't confide in your hama. Vamwe you don't confide in anyone. Unenge uchite zvinhu zvangu zvinhu zvangu ndakazvichengeta esilili ndakazvichengeta mumwoyo ndezvangu ndega not knowing kuti you are building chirwere andimoona mukati mako.
So guys, ndogara nchikuudza kuti ukaona usingatrust munhu, go and talk to a muti. Enda pamuti unochema nhamo dzako uri pamuti kana paporo remagetsi chairo. Usvika kuti ndaya kuzokuza nhamo dzangu and vent ipapo. Go and vent. Guys, you are allowed to cry. You are allowed to cry. Ndikada kuya pa Facebook nchichema panapa, please allow me to be. Zimongwane nishoro ne zvinondinetsa. Andika I'm not comfortable kutaura nehama dzangu. Anditi ndotonda tirega ndiuye kuno kumundisekenyu kuti wachema but ndatove released. Andimazviona. Kana mukanona dzimwe mbele achitoya pana ndikafunga kuti nchichema muchasara motaura ndezvenyu izvo but ndine ndatopora. Handimaona. Uyai mucheme. Come and cry. Ndosaka nchipani patotema program nchiti you are allowed to cry. Chema. It's remedy, guys. It's therapy. Animona. Di therapy. I-therapy. Unochema kana uchida uchema. Haurambidzwe. Because we go through a lot. Sevanu. Tinosangana nezvakawanda mukati moupenyu hwedu. Hands I've been on antidepressant for so many years. Sometimes later 1 week ndiri pambedha. Ndiana nyora ndimili milimeo. Anti mukuzviona. You are taking this for granted, guys. Somebody is saying and my friend was on those tablets. And when she was on those tablets. And so guys, inini siso eduka toda kutukana tichionana. Andika toda kutukana tichionana. Pano atisi kuda kuti chimwe zvinhu zvatinenge tichigona kuti tinotaura nezvazvo konzi munhu akafa nazvo isi tichizvitaura handitimaona ichi ngatitewo zvimwe zvokuti tinotiwo accident ko inotaura here ndakuya. But ukaona kuti you are struggling, guys, une zviri kukune, especially married people vakatakura kurema, single women vakatakura kurema. Koti varumeo andika vamwe zvisiri kubalansa kumba, pamwe mukadzi anenge achitohura chaiko, murume anonyara kunoudza mumwe varume kuti guys, boys dzangu madam vari kuita chihure kumba uko, anotya kusekwa, saka anonyara. Muri kuona vari machizviuraya these days, guys. Asi zvinokuti tinotombofunga kuzvitora lightly. Varume vari kuzviuraya, they are ending their lives because vane ego yekuti I can't go and tell my family kuti mukadzi wangu ari kuhura. Andimaona. Saka vanopesera kunyarara. Guys, let's learn to speak out. Let's learn to speak out. Hansa was friends with Rhoda for some years ago. Everything you are saying is true. She was depressed about a lot. Thank you, Miss D, for confirming. Thank you. Thank you. Zvino varoi vakaenda kunotaura vakaita sekuti ndikutotaura zvinhu zvemusoro wangu. Antiona. She was depressed. She was on antidepressants. Andimaona. Taurai, guys. Let's learn to share. Pasina kujajana. Without judgment, without laughing at each other. Let's learn to share what we are going through. And it inini ndogona kushaya munhu okudza seni, especially ininika. Kana ndofunga musoni ndinoyezoputika ndichauya ndochemera pano. Because andinawo kutaura naye, ndatombotaura naye Rhoda wacho yeyu ndiye munhu anotombotaura naye nchidai so. Andimaona. And njogora tongoya panapa ndotanga kutoputika mushati kwa munhu chindopedza ndoputa mpedza ndoenda. Ndatoreleasa because panonetsa, guys. Handitrust hama dzangu ndiende kunodzudza. Ndini, that's me. Handitrust hama dzangu kuti ndinonzwa because ndinofamba nazvo chitondiseka. Chifamba inazvo imivaro iwe kuti handikuzivi. Munongondiseka mondituka zvapera. Asi mangwana ndoenda kuti hey guys, uyai modzoka moti machema here sisi bishu muroi zimbuya repakona totoseka tototanga kutotangira patakasira toendera mberi. Animona. Ndinogona toenda katobonongora me because I'm a human being. I go through a lot. Animona. Zvamunenge musingaziviwo. Ndinotoendawo through a lot. Animona. Saka guys, ndanyarira wadzanai uyu, ndakunyarira. Wadzanai azvidi kumunhu wechikadzi, azvidi zera rako iro. Azvitombodi makuwa, regai vana vaite makuwa. Kwete kuti zera rako iro rungatosumuka, chwa mukadzi mukuru kudrivere mota yako wakananga kubva mutoni kunotaura guwa. Unyari. Ndakunyarira. Hanzi kushiya kunonetsana jaji Judy Wobo. ADC zviri nani kujajiwa zvangu, but ndaburitsa zvipamweyo pangu. Indinoenda pamuti chapo ndinotaura ini. Pamuti chapo kuti nawe muti ndauya pano. Terera nyaya dzangu. Ndauya kuzokudza. Ndotomuudza. Anoona. Sometimes imimi mutori nani. Imimi muri nani, guys. Ukashare uri hide panapa. Apana noziva. Ini ndikatoshare panapa motoziva mese. Ndosaka dzimwe chunga nchitotaura nyaya dzangu ndega ini, guys. Ndosaka nchunga kuzokudza indega, guys, kuti nini ndakatokudza chero ndikatohurigwa na Father Days nditoya pano kuzokudzai. I told you guys and I'm serious about that because ndini kandofa ne depression yachona.
ndindofanira depression chingoti kwanzi ndiri public figure hazvitaugwi unosekwa sekai henyu asi ndaponda ukudzai handizomboshayiwo 3 vashaya chindikamfota kuseri kusvika topera imi sekai hamene henyu pane murume asingauri izvozvi guys mina nditokudzai guwa riri authentic izvozvi mukuza Davido wakamitisa kuAmerica guys Davido wakamitisa kuAmerica kumusikana anonzi Anita American akatoti ndine nhumbu Davido chaiyo Davido wokuimba uyu hanimona akahurira mukadzi wake chioma uya handimazviona akatomuhurira chiimagina isu zvedu tete akapfeka matracksuit ekupepa torega kuurigwa guys imi musatisekere chihure ichi guys kana tahurigwa mazviwa sisi Sweeney, how are you my sister? Kana mbondita welcome my sister musadaro so mani makireko mazwana animaona kuuri ini ndakapfeka tracksuit yekuprimary guys ndareka kuurigwa kana Davido yaya chitoko apedza chiwo musikana wekuAmerica uyanita apedza kutaura kuti ndakavavata naDavido ndine nhumbu vakabuda zuva reku kana kubva wakuheya zuva rega timu gweru so musadaro vangomani tisangana umboko musadaro so but ndine timu gweru yange yakuzondisapota zvokutodaro. Thank you team gweru hanimona 3 Davido kuzoti iwe zvakuonekwa katoti zvokumr price zvawakapfeka woti kwaheya handihurigwi nemurume imi yazotiza network yanga yatoenda guys yanga toenda yadzoka network guys Davido akaita zvinogara zvakadaro guys kuhura zvine V11 mai mwana 3 vakadzi pa 1 week vakaburisa kuti takatoitiswa mimba nemunhu vachiburisa ma V11 machatsi machii guys ka ende zvakaoma guys atitotomboda kunyeperai zvakaoma vana bhangu vari kuhura saka mukazona tayachitaura kuti guys tahurigwa musatiseke ina ndisinde ndahura zvinonyadzisa kukanzi ndahura guys kana ndisiri ndahura guys hamusatogwa ndiseke zvei seka imunhu anenge andihurira ndiyanoda kusekwa andihurira musekei inde ndisinomboseka inde ndisinambohura ipi hanzi mina ishe mastokoza mina minyashe naminyashera anyanda vanhu vantu kuti vazokhuluma ukuthi because mina into engiyazi yokuthi sonke sinawo ama problems one way or the other sinawo ama problems nema comments amira ainde biko nemuri kundiwere guys yakatsoka makomenti saka guys iyi hazvisekwa zvechiurezvi nimi vakangondihurira ndotouya pano kuzotara kuti guys kwakaitwa chiureo guys pakana chiureo yaitituke munhu ndopedzera shungu pakuti tuka ndikaona muchimutuka ndobva ndafara zvisingaiti mwoyo wangu dzika mati zvatuka anomuona motomuseka zvisingaiti zvaita anomuona ndotohwa kuti akamfoti ndaiwana nai ndingangofa ndangochengeta zvinhu chingotwa vanhu vanonondipa sadza guys vanonondipei inche ndakatoona vanhu ka chero ndikaita zvakanaka guys inapana nombondi appreciate ini hangu ndakazvimira chero ndikaita zvakanaka nimbo appreciate ine chingotukwa chero ndakaita zvakaipa pana nombondi appreciate ichingotukwa saka the best way yato kutongotamba yangu ini yekuzvirira because what I don't do for people, I don't do for clout, I do for myself, I do for my God. Saka ndakatona kuti zvitori nani